Holly 10 akatarisana neimwe lawsuit zvakare munyaya dzezvemitemo mushure mekunge Prophet Hubert Angel namudiwa Wood vatumira tsamba yekuti aripe mari inosvika 1.5 million US dollars. Vanoti Holly 10 akataura zvenhema pamusoro pavo papodcast yaDJ Ola 7, izvo zvinokanganisa reputation yavo. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mubva malaika nekusheyawo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Tsamba iyi yatumirwa nemagweta avo inorayira Holly 10 kuti akumbire ruregerero pachena uye aregere kutaura zvimwe zvinhu pamusoro pavo. Tsamba iyi inoti Holly 10 ape maproperties ake nedzimotokari dzake kuna mudiwa Wood semuripo. Kana akasatevedzera, vanomuendesa kuHigh Court of Zimbabwe. Izvi zvinouya mushure mekunge Mama V vatorawo danho repamutemo kuna Holly 10, izvo zvaita kuti muimbi uyu ave panguva yakaoma. Kana akasapindura mukati menguva yakatarwa, anogona kutarisana nedare uye kutorerwa maproperties ake ose.